neza. Jesus
chinangwa chedu mukuimba uku tinoda kuteedza kuti tiparidze shoko raMwari nyika yese vanhu vakwanise kurinzwa. Tinongobatsirana mukati menziyo uye akauya nenzwi yake tomboimba tese tonzwa kuti panoda kuti pagadziriswe nepanoda pawedzerwe ndepapi kuti zvinyatsonaka. Tinongobatsirana. Mufudzi wewai, mufudzi wewai, tarira wai dzako dzaungana, tarira wai dzako dzaungana, tarira wai dzako dzaungana, mufudzi wewai. Meseji iri pachimbo ichi kunyanyisisa inotirangaridza nezvaJesu. Kazhinji makatarisa kutaura kwaJesu mune chamari mwezuro, aitaura zvinhu zvake zvichiita zvine mifananidzo, ndikati maparables mukutaura kwaaita. Mufudzi wewai aitaurwa aiva Jesu parwiyo irworwo. Saka inzwi rinenge rakati one day, asi inzwi rinonyanyoyeudzira kuvaKristu kuti pane anonzi mufudzi wewai. Wai dzacho tichirehwa tiri isu vanhu kunzi tiri wai dzine munhu anofanira kudzifudza anova Kristu.